tatambudzika nezviri mumusha umu. Vana vari kugara achirwara. Tatsvagawo vabatsiri kuti vatibatsirewo vatinunure kurwara kwaari kuita. Kana ane zvaakabata zvomudzokere kumba kwake. Dano wacho guru wako rokumbira dzinza rese ratambudzika abhururu. Kana mune zvamakabata kozi takazouyewo maenda, asi zviri kunzi zvamakasiya zvatidzudza nesu vazukuru nepwere dzatiri kuzvarawo dzichangwa nematambudziko. Saka matambudziko ayo ngaaende, ngaapere abhururu. Dzinza rese ratambudzika, mari chaiyo haisi kubatika. Ukaita chawaita hakuna kwazviri kuenda, tangova vanhu vokusekwa. Saka honhai zvaita mhuri yenyu panapa, nekuda kwezvamakabata imi vakuru vedu, ngazviparadzwe, ngazviende. Ngabata mukombe zvakanaka. Ndatipindira Chitani zvokufurumira dzukuru. Itai zvokukurumbidza vazukuru. Ndipo zvimpano penango mandikoshera konko ndipafuna lini nkhani yakuchiro. Nokuti ini kana mandishedza kudai handidi nyaya inononoka. Mundokhala mega muri koyo bowa nangu ari kupona atsikana. Koma uya kuzoungana mega varume ko vakadzi vari kupi? Mbabwere. Ndavauye. Nkhani imbathokoza si muntu wesagere. Ndavauye nyaya inoda kutaurwa munhu wese alipo. Ndipafuna lini kucheza nkhani idza pita napanango. Handidi kutaura nyaya kuti mangwana yozopinda nepamwe. Atuchire mawakazi. Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Ganda ndigariganda Ganda ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Umora mangoyo ndigariganda Wanja zukuru. Makadi vazukuru. Uritani pamui pombano. Parisei pamba panapa. Nzabwino. Pakanaka. Mandikosha ndibwere mkati madziko. Mandishedza kuti ndiuye mukati memusha. Ndabwera. Ndauya. Maji nyanganayi kuchitika mkati mamuyi. Asi talisai zviri kuitika mukati memusha. Munokhala muli yowe dzukumara lini. Mugare ukuchema chete mazuva ese asi kana kutombopera izvi. Mkati mamuyi muna zvitenda. Mukati memusha mune zvirwere. Nyanganana zvirwere zikuvutika. Talisai muone vana vari kunetseka. Maji nkhani namboti ndingati kuyamba. Asi nyaya handingati kutanga ini. Kubwera kwandachita mandikosha. Kuuya kwandaita maita kundishedza. Ndipo mudabwera kudima kwangu. Nokuti makambouya kumatare kwangu. Ndimo. Ndizvo ere? Ndimbafuna ndikalewa tichitairana kuchitira ndidzoti zvandukulewa ndidzo lini o ndidzo. Ndinoda kana ndichitaura tichidaikidzana kana kuti muchidaira kuti ndizive kuti zvandiri kutaura ndizvo ere kana kuti hazvisi. Mandimba. Manzwisisa?
Maji nkhani adabwerapo mpano. asi nyaya yandainga panapa Ndi nkhani yakukonza mkati mamuyi. inyaya yekugadzira mkati memusha Na nkhani yakwenda kakalakata dindi la sami. ni nyaya yekuenda kunokwira guva ra sami Kuti kakonzewe. tinogadzirwa Ndipo zhakhalira kupatapata mweyi. nokuti anga nekubata kwanga anako Mukundimva bwinobwino. manzwisisa zvakanaka Nkhani idafika makutu one. nyaya iyi yakasvika here munzeve kana kuti haina Mzabwino. Ndimbafuna tikalezana mbaika manja ona kuthaira na mtima wanu wenzera dipozi nkhani imwe ndikukakatiza lini. ndinoda kuti kana ndichitaura muchiuchira maoko kana kuti kudaira kubvira pasi pemoyo nokuti panawi handisikana kukumanikidzai Machi pana mnango andikupeza kupaliba. asi pane mumwe wandiri kuona apa anapa Adabwera pomwe. akauya zvakare kumatare muniye Kena ali paponi. kena alipi Akuduka uponi. aenda kupi akabuda nezuro akati ndiri kuuya nhasi manheru saka takachitomfonera akati haasi kudayira pafoni yake. Akulepera tali peno lero ndi dzuwa lakuti mpano ndi mchenule mwe adasvipisiwa. akutadza sekuwanika panzvimbo nokuti nhasi izuva rekuti ndimuchenure nokuti akasvibiswa Zvatoshamisa kuti isusu tabvira kudhara tichiti huyai huyai but takutoshakudzwa kuti chikonzero chaari kutadzira kuuya chii. Maji mpano nilepera nini kuchita ntchito ndipo chikulibe. asi ini handitadze kuita basa rangu nemhaka kuti iye hapo Ndechokwadi ichocho chatani. Mzabwino. zvakanaka Ompano munachikarango. panapa mundeka hari here kamwinako Pinango mkombo. kana mukombe zviripo here zvinhu izvozvo Timfunika karango na mkombo. panoda kahari nemukombe Pamukombe hapana asikari kanowanika. Zabwino si unatengera kumukure zvimpeseka. pakanaka Tengani dzegeredzo dzigwere pompano. torai zviripo zvacho muye nazvo tizvione Ndikafuna Kena rondole patsogoro. ndanga ndichida kuti kena atungamirire pamberi Akadeketeze ndiye. aenda anodeketera ndiye Ndipo chadasvipisiwa. nokuti akasvibiswa Kuleva kwandi uchita adasvipa. kutaura kwandiri kuita akasviba Maji palibe chochita ndipo chidamuika nembo. asi hapana zvokuita nokuti iye takamutema nyora Adasamba mankhwala. akageza mishonga Ndikafuna lero adeketezere iye dzinga rake rimvekembo. ndanga ndichida iye nhasi adeketere kuti izwi rake rinzwike Maji palibe chakuchita palibe mkono wache omkulu wache. asi hapana zvakashata hapana zvokuita hapana here mukoma wake kana munin'ina wake Nepai wache. kana baba wake Aripo. Aimikiza kuti pali ndo mbabwere. anomiririra kuti ndiye baba ngauye padhuze Maji ndimfuna mzukuru wachinikazi. asi ndikuda muzukuru wechikadzi Wa muimo muno. wemumusha muno Ankumanika. anowanika here Aripo. Nzabwino. pakanaka Maji mwe ndifuna atike chikarango. muzukuru uyo ndiye wandiri kuda kuti atsige kahari iyi Machachita ngono palibe nango. asi ndaona kunge yaita diki hapana imwe here iwombe inodarika ipapo Aiwa, ndaimotora chimwe chigate chine nechombe saka chiri pamusoro Ndenge ndipasire noufa namazi. pe upfu nemvura ndike ufa Ika. Nzabwino.
Kumbano palibe ne mazimapira tiri. Hapana ere zviyo pano. Ne chibere. Kana chibage. Tapani ching'ono. Nokura chibage shoma mwera zvo. Ching'ono basi. Ya shoma. Timezofa. Maningi kwa sasa mazi bro. Mazanyamura mazana inakumuka nekuchipotisha. Maji kudindi kwa sani kutali mpafupi. Kuguva kwa sami kurere kana kuti padhuze. Padhuze asipadhuze panofamba kungotoye asipadhuze. Ndabwino. Pakanaka. Ndimfuna tuguduke kumweku. Tinoda kuti tiende ikoko. Ndikwa ndiyambira nkhani. Ndokwa nchanotangira nyaya. Ndikonze kumweku. Ndigadzire ikoko. Ateni nzabwera muno. Ndidzoke muno. Ndikonze pomwe. Ndigadzire zvakare. Mandimva? Manzwisisa? Aka. Tifuna tiramuke tiguduke kudindi. Tirikuda kuti tisimuke tiende kuguva. Tikachite chikarango kumweku. Tiende tinoita chikaranga ikoko. Tidzabwera muno. Tidzoke muno mufuti. Tidzakonze dzandalewa. Tigadzire zvandataura. Mazi chimwechi chintikiwa na mzukuru muimo muno. Asi ichi chinotsigiwa nemuzukuru wemusha muno. Ndiye adzathandiza deposit takapasira muroora kuti atike chimwechi ndi milandu. Nokuti tikapa muroora kuti atitsigire hari iyi imhosva munomubhadhara. Mandimva? Mapanzwisisa? Ndienda kumasulani kuti tipase mzukuru. Ndosaka manzo ndataura kuti tipei muzukuru. Tikonze nkhani ya ufamilia. Tigadzire nyaya iyi yepaukama. Palibe taika munthu akudiri. Atina kuisa munhu mutorwa. Mandimva kuno kuno. Mapanzwisisa ipapo? Timale teka mulimeka wa mfamilia. Tipedze nyaya iyi muri mega we family imwe chete. Ndabwino dzimwezo. Zvakanaka zvinizvozvo. Pane mubvunzo era sata uko kusairu. Amuna mubvunzo. Mbachite tikonze bzindo na tembo. Ande tigadzire zvinhu nenguva. Alright ande. Mwenda mbere. Mwenda mbere. Mwenda mbere. Mwenda mbere. Ukazungulire uike kudzuru wamba. Uyenda mbire waenda uyu. Mwenda mbere. Waenda mbire waenda mbire. Mwenda mbere. Kuyenda mbire kuyenda mbire. Mwenda mbere. Waenda uyu waenda uyu. Mwenda mbere. Kuyenda mbire waenda uyu. Mwenda mbere. Kuyenda mbire waenda uyu. Yewe
mwenda mbere kuyenda mbire waenda uyu mwenda mbere ndakwira kumunda mutevera uyu mwenda mbere kuyenda mbire kuyenda uku oye mwenda mbere kuyenda mbire kuyenda mbire oye mwenda mbere ndakwira kumunda mutevera uyu oye mwenda mbere ndakwira kumunda mutevera uyu mwenda mbere kuyenda mbire waenda uyu oye mwenda mbere kuyenda mbire kuyenda uku mwenda mbere kuyenda mbire kuyenda uku oye mwenda mbere waenda mbire waenda mbire oye mwenda mbere kuyenda mbire kuyenda uku oye mwenda mbere adzukuru tafika Wazukuru tafika. ndifuna pai ne akagerera mbali pafupi nawe abwere pafupi Tinoda baba kana kuti munhu ane ukama neuyu munhu ali apa auye padhuze. usaba ngono Kudusa sio. aunyimira paupai amboyimira ndi uponi Anumirira sababa. unkwanisira kubwera mafupi Unokwanisa here kuya padhuze. iwe kharara khata Wewe gara wakabata chete saizo. ndikhalire kuwa uzatopana kufata Unganeta here nikubata. bwera mafupi Kuya padhuze. Sikadera. nkhani kuchitika moyo kuidziwa Nyaya iri kuitika musha uri kuiziva here. ya ndizwa ya ndizwa nzabwino Pakanaka. ndifuna uleve Ndinoda kuti utaure. ndibweresere chibaire chiri pafupi Chibage. Chiri kupi? Yana. madzi iri pafupi Mvura. ndifuna uleve na dzina Ndinoda kuti utaure nezita. ate uchideketezera Uchideketera. inde ufuna uchita muchipfuwa impanda bwere wanthu esabwerera Unoda kuti zvinzwike. Unoda kuita uchitaura zvinhu zvisinganzwike ini ndiripo. ameno kai ne apwereza anu zabwera pompano zifuna kumva chanchi kuchitika Vana venyu vauya pana vanoda kunzwa kuti chii chiri kuitika. wandimva Wanzwisisa? ndizozvo nzabwino Pakanaka. Sai chibage. ikajenzi
Isa chesi baba. Chesi ni moko. Uikalini na kabalisha. Tapa. Wiki. Unaita kunokora. Ngati moda moyo wandaika. Unaita kunokora sema Israeli ndaisa. Usaise nika bafi kaka. Shida moda moyo. Ita sonda kuti. Tuanestaka. To bata ita kunokora uchisa. Ona mkoma sani. Usembo chungono kuchitanza hapo pomwe afuda udzabwera dzadika. Unaisa wachishoma kuitira vamwe vanotevera. Amwe afuna leo. Kandeya. Ndine mulingina wako mafiosi. Tatambudzika nezviri mumusha umu. Kana ari kugara achirwara. Tatsvagawo vabatsiri kuti vatibatsirewo vatinunure kuhwara kwaari kuita. Kana ane zvaakabata zvomudzokere kumba kwake. Tichingotambudzika hapana zvatinoziva wese. Kana vana vauya achichema baba afuta anonhamo tadai vanouya vazondiudzawo. Saka tiri kutaura tiri kukumbirawo kuti hamene zvinenge zvakabatwa pampano paukarara pamukoma. Mweyu leratu udapata bata yeyu akabata iyo zvaakabata izvo. Aiwa ngazvidzokere. Taura kuti wewe wakabata. Wakabata kana wakabata iwe mukoma zvinodzokera kwauri. Anenge akabata zvinhu izvo zvingazidzokere kwaari. Kwete kutambudza nevanhu vese tungoshorewa kwa vazoba kupa yese mbizi yakazodai tichingoukwa. Vana vashaya kana kurorewa. Vana vashaya kana pfuma yemaoko. Vana vashaya tungonongedzana chete. Tari zviperere pano nhasi. Vabatsiri vaya kuzotibatsirawo apo. Vatitakanutsawo mazisahwira. Nzabwino. Zvakanaka. Right. Pana munango pomwe afuna kulewa. Pane mumwe ere angada kutaura. Batirembo. Ngambatira. Ika tapo. Nokora uchiisa. Sema ituraita munhu. Mkazi achabwera wakhalira kumuyi. Mudzimai akauya ere kana kuti asara kumba? Upi? Aiwa kwanisa kufamba. Nzabwino. Mukoma sani. Ni uji. Kurumba makuchacha iye. Yindi kushupa niye mhuri. Ndinetsa. Pano wako kune vakuru pamberi pangu vati vanoshupa inisa somunina wako zvikiitika zvindati udzorere kwaziti kutambudzika vana kushupika namboda bwezere mbapo mbapo ndafi ndarega kutaura kuti ngadzosere ita kuti ngazvitonhore zvinhu zvipere nezvitwa denza vamwe vacho havachauya pataindishungurudza kuti huya nhasi ndauya iyo havachauya tikati kazvichiitaka ndakapasa kulemera zvozi ndikutoshungurudzika tobvuri wakatisira ngambori kulira usacheme zvimba wawa ninziwa zvinorwadza ndinozviziva zvimba wawa zvinorwadza ngati mamuyi ndifunda mutapi pang'ono umu muziza ikamwe oshe nkhani imwe ikafuna kuchitona munthu mata alipo kubwera ndinoda kuti munhu kore zvishoma muchiisa seka mangwana mu taisa mushonga umu anango mumba dzadzimba chitika vantu amba kumbukira kuti kuchosa bzinthu ndiye kumala bvuto vamwe munoziva zvinoitika vamwe vanofunga kuti kubvisa zvinhu ndokupedza dambudziko ndidzo lini zvega zvimbabweresa bvuto hazvisi zvega zvinopedza dambudziko izvo mukundimva manzwisisa si nkhani munthu akatenga mankhwala kuti aphatise ntchito kupina ngombo pinango tichosewa dzimwezvi munhu akatora mishonga kuti ashandise ndezvimwewo izvozvo zvinoda kutobviswa zvinhu izvozvo ndoziva mazhi nkhani inango imbafuna kukonza madindi asi pane dzimwe nyaya dzakafanana nedzo zvinoda kugadzirwa makuva mukundimva bwinobwino manzwisisa zvakanaka kuchita chikarango komwe kudindi konkuno kuita chikaranga paguva dzimba mara mabvuto pomwe zvinopedza matambudziko ndipozi kuchotsa zvikwambo nampodi mamala bvuto nokuti kubvisa zvikwambo hakusi kupedza dambudziko mukundimva manzwisisa panza afunika mankhwala ekukonza pomwe pamachotsa zvikwambodzo mapedza kubvisa zvikwambo izvo panenge pazoda mishonga zvakarewo kuzogadzira ndidzo kuti nkhani imali nebvuto imali ndokuti dambudziko ripere kana kuti nyaya ipere mandimva muno bwino mapanzwisisa ika ndiwakuyamba deketeza deketera chita uchipasira anzako ndisu tikutaura nezvepano apa mukoma
Wamara. Pasira mnamo. Atile mbu. Ira mumo yo chimbatirawo. Ini ndikutaura munina wako. Bakareji kana tubuje. Unozita. Kuti zvinda zvipere. Tifurari kumana nazo pomwe. Atidi kusangana nazo zvakare. Kusangana nazo. Kaneta kuramba chingofamba kukoma. Nadzo nkhondo zacho. Panana angu afuna kulewa pwereko. Pane vamwe ere vana vangati kutaurako. Bwera Vuya padhuze. Nampo zakharana cha ukhosi. Musagara neche kumoyo. Bwerani mulewe ndiye tembo yanu iyi. Uyai mutaure ndonguva yenyu. Nkhondo imale muyi. Honde ipere mukati memusha iyi. Nampodi kumpondera minyendo yake anzabwera na chake. Anzabwera na chake kumuyi mampondera minyendo yake ndiye ensene. Anozotoka ne kumba musiya. Nduza anotobatsika nazo. Zabwino. Yamba pachibere. Tanga pachibage. Baba, mwana wenyu takundwa. Lewa zvimveseseka. Taura zvinonzwika. Ndiri mwana weitakundwa. Ndiri kuti inini baba makalala pano toda kuti muri sununguke. Bata mukombe. Unfuna mbumba masuke kowepo ufuna kukhala mangiwa. Unoda kuti muri sununguke koyo unoda kugara wakasungwa ere. Noti muri sununguke tese tusunungurwe. Ndifuna tenze nepa timasuke. Tinoda tese tisunungurwe. Akabata mishonga yake ngadzikire kwaari. Na iwepo udindike bwino. Newe udzikame zvakanaka. Dzamayo zvakanaka. Ni mpepo yako mbaidzorore bwino nampoti dzadzorora chitipasira mavuto. Uzorore zvakanaka, usazorora uchitipa dambudziko. Mwana wenyu ngauzore zvakanaka. Ngari uzorora uchitipa dambudziko ichi vana venyu. Tanetseka. Tapo ike. Nokora uise. Tenga iwe zvimveseseka nampodi kutenga kuti ng'onong'ono ngati ufuna lini zvo. Unofanira kutora zvakawanda usatora tushoma shoma. Uzachitanga kuti ufuna lini. Unozoita sekunga usuda. Alright. Dai mukaita zviri kutaurwa pano nevana venyu imi ndimi vakuru. Vharai mwese iri kuuya kwatiri yese idzokere kuno muridzi wani akaitora ikoko. Kunyangwe dai muri imimi. Na iwepo udatenga pomwe dzibe mbazvimare ntchito. Newewo wakabata zvakare ngazvipere. Timbafuna waenda ulondorane zvinhu zvako nampodi kuti zvinhu zvibwere muyi. Tinoda ukaenda waenda atidi kuti zvinhu zvako zvidzoke musha kana wakabata zvinga zvikutere ugare nazvo ikoko. Bazvigare nekutengo nampodi dzibwere muyi. Kusango zvisadzoke musha. Nempepo yako mbaipumburiretu nampodi kuti ibwerere pomwe. Kana mweya wako ngauzorore ngausadzoka mumusha. Ate ukafuna pinango unazvaukufuna impano tikupasira tega tinziva mazvitibe ubale. Kana ukada zvinhu zvaunenge uchida tinoziva tinokupa tega asi ukama apa atisisina. Mazhi timpika tumbadwa tung'onong'ono tinkupasira. Tinobika doro shoma shoma tichikupa. Tinkukonzera. Tinokugadzirira. Nampodi kupasa kachechere mpwere. Usape matambudziko vana. Wandimba. Wanzwisisa? Tenga utape pomwe ufunge. Nokora uise kuti zvakare baba. Zvataurwa nofunga baba mazvinzwisisa. Kana muchitida vana venyu bvisai mweya wese ibveyoyi. Kana iri mishonga yenyu yamakatora ngaisare musango tisatiere kudzimba kwedu. Noti kabata tichibatawo zvinooneka kwete kunge tikubata mashizha yakapwanyika kare kare. Zvabwino pana munango Pakanaka pane umwe ere? Bwera. Ngutedza nokuru wenyu ere buda ne. Nokuru wenyu kazi. Kana usina zvanotaura usina pakuru weyi. Tera naye pakuru wacho. Kana usina izvo munoleva zvika zvina dambudziko. Asi hakuna munhu asina dambudziko. Yati tauri tese tinyaya dzingi. Ndikapinda. Bwera. Kurumbidza kufamba. Ani kazuko mulibe mavuto. Vakadzuka hapana ere chamuda kutaura hapana dambudziko. Dabo. Pakanaka. Tanga nechibage. Taura. Leva ika. Taura chisa uchitaura. Semataurira aita vamwe. Baba, asani.
nemwana wenyu venyu kana kuti garai makatisiya tiri vadiki zvinozvi tataza kuti toita sei ndane makore fanike nyini yokurwara handizivi kuti zvakabva kupi kubva kare ndichingotambudzika saka tiri kukumbirawo kuti ameno kana muri makaita zvamakaita tisingazvizive mhosva iyoyo haifaniri kuuya kwatiri isusu kana kuna akaitawo zvaakaita mukati medzinza oma achikushandisa imimi aiwa ngazviende kwaari munhu iyeyo noti tatambura baba Nzabwino. Zvakanaka. Ima. Nikafuna uwepo mbapata ntchito imwe. Ndanga ndichida iwe kuti uchiita basa iri. Inde bzandu kuchita zutichita wepo. Izvo zvandiri kuita Munza ndibhakali mfano. Unozondibhadhara here inini? Kumudza ne wepo ungatunge badwa ne ulibe kukumanisa. Iwe ungachera here cherodoro chaiwe usina kana utombotanga wasanganisa? Aiwa ndosanganisa. Inde ndakumanisa mwe pasiri atungeka. Ya, ini ndasanganisa chumpa uya acherega. Nampoli kumbamwa ndipo chananga akapata ngombo yamba kumbuka kubwa. Rega kunwa, nokuti vamwe akabata nyaya yemukombe anofunga zvokunwa chete. Ika. Isa apa uchitaura. baba kutaurwa nevanhu vese zviri kuzwika tatambura ndane makore fanike ndichirwara pamakore Ifuna zvimare zvensenepo. Ndinoda zvipere zvese izvozvo. azvipere zvese izvozvo Tupe yangu igwerepo bwino bwino. Mwiri yangu inyararewo idzoke pakare. mwiri yangu idzokere pairi ndito zvandaita kare tatambura ndiri kungorwara makore ese aya Nzabwino. Zvakanaka. Pana munango. Pane mumwero. Gwera pafupi we nambotokalira kutali. Uya padhuze musagarire kule. Kuna padhuze Vanoda kuuya ngavaswedere padhuze. mese rume tingatiitei tese kuuya kupanapa tauya kuzoita basa iri uyai tiite basa iri tisazoti ngatigarire padhuze avo ventu vanga varipo ndivanga vachiita isi tanga tikachitarisa hatitei tosaka tadaidza varapi Tanganisi bake. Isa uchitaura sezvaita vamwe. baba asano ndinindikayi upenyu hwangu kubva ndichitanga kuva munhu ngori munhu wokutambura mhuri dzangu dzatambura vana ngaapore kuti ngoma vana ava ngavapora havana zvavanoziva vapwere chaivo chaivo vana ava mugoma vapore vana kana murimi makabata zvamakabata hatina zvataiziva izvaititi tatambura Bata mukombe. Chera. Nambodi kulira. Usacheme. Chita ntima. Ita moyo. Zvimafunika ntima dzimwedzi. Zvinoda moyo zvinhu izvi. Ndipo ndimbadziwa kuntima dzigere. Nokuti ndinoziziva kuti moyo zvinorwadza uye zvirimo. Zvirapata kwene kwene. Zvakabata zvakanyanya ndoziziva izvozvo. Mazhi dzikumara. Asi zviri kupera. ngazvipere mumwe Munango. Mumwe ndawe. Nampodu dzabwera nakulira ndipo chimukunyangana mwe alibodzamaliza chakuntima ndipo chapatwa nangana Regai kulira. kuuya muchichema panapa tasauya haana kupedza zvaanga achifana kutaura nemaka kuti wabatwa nemoyo wekuchema. tangana chivake nokwasivangu Baba Asani ndini Smart mwana wa Andrea ndauyawo pano nevamwe tine dambudziko nasaura vedu vauya kuzotikuta zvati kuchemera nhasi dambudziko rose riri kuya rohwere tigona kukunda Nyanganani kunchito. Tarisai muone mabasa. Ne chikupatikana manje chikuchoka palibe. Chinobatika nemaoko chinobuda hapana. Mabanja. Midzimba. Nyanganani misana ya mara misana hii. Tarisai muone misana yapera misana. Tifuna kuti menyembo nchito mnyumba. Tinoda kuti tishandewo basa mukati medzimba umu. Ika. Chera. Sawa chitaura. urwere chaihwo hauchapera hatichaziva kwazviri kubva tinokumbirawo kukunda kundiseiwo ndimi muchatikundisa mhepo dzose dziri kusumudzwa ngadzizorodzwe ngadzizorore tikunde hatina chatiri kukwanisa kubata tiri kuoneka
zvose zvakungopera zvisina nzira. Saka baba tikundiseiwo. Zabwino. Pakanaka. Munango. Mumwe kana aripo. Kana Munango. Pane mumwe ere? Zabwino. Pakanaka. Azukuru. Azukuru bwerano. Amunaisha munotaura. Ya. Ah. Tanga chibati. Asekuru ndiso azukuru wenyu takakura tikuziyei kushamisa chaiko asekuru tisununguraiwa tiwanewo misha tirorwei asekuru urwere tikuramba tichingohwarisiwa tisingaziva kuti kubva kupi tiporeseyo asekuru pindirai su azukuru wenyu tatambura. Chera chitaura asekuru tisununguraiwa tiwane misha urwere chairwo tanyanya kurwara tikushaya kuti urwere rwekubva kupi tisunungure asekuru hapana kana chikubuda kana tikaita umisha kana kuti tishanda hapana kana chikubuda tisunungure asekuru ndiso azukuru wenyu. Zabwino. Zvakanaka. Munango. Mumwe. Jerimoti sani wacho bhururu wako rokumbira dzinza rese ratambudzika abhururu. Kana mune zvamakabata kozisi takazouyawo maenda asi zviri kunzi zvamakasiya zvatidzudza nesu vazukuru nepwere dzatiri kuzvarawo dzichangwa nematambudziko. Saka matambudziko ayo ngaaende ngaapere abhururu. Dzinza rese ratambudzika. Mari chaiyo haisi kubatika ukaita chawaita hakuna kwazviri kuenda tangova vanhu vokusekwa. Saka honai zvaita mhuri yenyu panapa nekuda kwezvamakabata imi vakuru vedu ngazviparadzwe ngazviende. Bata mukombe. Zvakanaka. Tatembo chemo ndicho chamuri kunzwa zvatiri kutaura izvi ngazvichinje. Kubva muzuva ranhasi hatichatarisira kurwere rufu ngarupedzwe. Zvese zvazviri kuitika vana varorwe hanzvadzi dzedu dzigarewo mudzimba isu wacho tikwanisewo kuchengetawo misha yedu nokuti hakuna ari kuita zvitsvene. Misha yacho iri ngopazika tongova vanhu vokungosekwa anokuti nhasi waroora mangwana watora umwe. Zvese izvo ngazviparadzwe zviri kukonzereswa nematambudziko yamakabata kare. Zabwino. Pakanaka. Waliwa vachikulire nzukuru. Wataura semunhu mukuru muzukuru. Ndiko kukulira kwache. Ndiko kukura kwache ikoko. Babwere Munango. Ndauye mumwe. Asekuru Hasani ndine muzukuru wenyu Aruisi mwana waGarai. Takazongoberekwawo maenda tikuzivei asi nhasi uno tingosangana nematambudziko. Chatinobata nemaoko hapana chiri kubuda. Tangova vanhu vongosekwa misi nenguva. Misha chaiyo iri kunetsa. Saka nhasi uno uri kunzwa kuti mune zvamukabata zvamukasiya mumusha. Nhasi uno ndazvipere muzuva ranhasi tiitewo mararamiro anoita vana vevamwe. Matambudziko ose apere. Tiraramiwo zvakanaka. Chatinobatawo pfuma chaiyo yemaoko isangoparara. Tigarewo zvakanaka. Misha hanzvadzi dzedu dzirorwewo zvakanaka dzigarikike mudzimba. Isu vacho misha yedu ivakikewo mune zvakanaka. Tongosangana nematambudziko asekuru. Kana pane vamwe vakabatawo zvavakabata vachishandisa zita renyu ngazvidzokere kuvaridzi vazvo. Zvine muzukuru wenyu Aruisi. Zabwino. Pakanaka. Ndinoti zvandataura zvese ngazviitike muzuva ranhasi. Rufu chairo zina nzira ngaruparare. Kungodeuka kweropa zuva nezuva ese ngazvipera sekuru. Tatenda. Ndine muzukuru wenyu Aruisi. Zabwino. Pakanaka. Munango. Mumwe. Taigagagaru. Tembo. Nkani na ng'ombo. Nguva. Kuita zvintu na tembo. Tinoda kushanda. Ndipo Chitaura. pana ntchito ikutsogolo pomwe. Nokuti kune basa imwe yakatimirira.
zuwa rikazododa zuwa ririenera tudakare kuchuya mngaitakarai kenyu zuwa rikazovira uko dai atovira zuwa ndi muzukuru wenyu Tendai mwana watakundwa. Matambudziko asi kupera mudzinza. Urwere vanhu tiri kungofa sina tsarukano. Tsaona dziri kuwanda. Zvese izvozvo tiri kuzvikumbira panapa zvipere kana muri muvaizviita. Kana zviri zvamakabata ngazvipere zuva ranhasi. Asi toda kuzozviona zvekare. Hondo dzese dziri kuitika madzinza, urwere, kupenga, zvese zvakazviitika mudzinza, misha yekuparara. Kana muri maizvikonzeresa ngazvipere. Kana kune anga akabatawo zvaakabata aishandisa zita renyu, hatichada kuzviona zvekare zuva ranhasi. Zvabwino. Pakanaka. Zvose zvatataura zvasekuru toti mukuzvinzwa, takazozviona zvekare, asi pana kuzozviona zvekare. Kana vakune vakaromba akaita sei vane zvaange zvaakabata vazvichidzokera kunoti tano tichihwara, kuhwara kwanyanya mudzinza. Tiri kushanda zvokushanda zviye basa hadzina kubuda. Takunge vanhu vane nungo dzinza rese tichizvishandira. Doti tibatiwo chinooneka. Zvabwino. Pakanaka. Munango. Unga mumwe? Wamara. Tapera ere? Tika wamaliza wandobwereza nkhato yakoyo. Zvabwino. Kwewa uchada? Aiwa mwi mulekere ali palibe vuto. Musiye ana basi. Ndiye wabweresa. Ndiye atakura. Anza mama achita chakuti. Habari mpaso mwe. Mpasire mchache. Mwe nitakuwa. Ndikora kuti siya bombo mwe. Nada. Unsobonere sana. Tukuguduka kumuyi muntu wense. Tiri kuenda kumba munhu wese. Patabwerera patayambira pompale. Patatangira ipo payapa. Mandimva. Mandinzwa ere? Tikamalize nkhani kumuyi. Tiende tinopesa nyaya kumusha. Tifuna kubwere muntu mbozi neawiri atatu. Adzanyangana bzinthutsvi. Kunoko ndinoda kuti kuuye munhu umwe chete kana vaviri, kana pangavasawira, kana kuti sawira hapana ndi mega ere mukwanisa kuuya muri vaviri, kuuya kuzotarisa zvinhu izvi zvatasiya apa. Kwabwera mara 7 dia. Kwapera 7 days. Mukundimva? Manzwisisa? Kwa mara 7 dia. Kwapera 7 days. Mudzanyangana pamwepo. Muuye mozotarisa apa. Ndifuna pinango chimere. Ndinoda kana chibage chataisa ichi chimere chibude. Mandimva? Manzwisisa? Mazi ndifuna mafara yadzandipasira mweyo kuti dodamera one. Asi ndinoda kuzopiwa shoko uku kuti zvamera ere kana kuti azvina. Mukundipa bwino. Mapanzwisisa ipapo. Nkhani ichagere tiribe kumara. Nawo ichiripo asina kupedza. Mandimva? Manzwisisa? Zvabwino dzimwezvi. Patogudukeni kumwe kule kwatayambira nkhani. Ngatiende zvedu uko kwatatangira nyaya. Thank you.